Hazvina kutombomira mushe muri yeZimbabwe ndirikusangana zvekare panapa nhasi nenyaya panapa yandivhundutsa kwazvo yandirikuona iri kutenderera guwa iro riri kunzi avo General Sanyatwe vari pamahwani nekude zvinhu zvinenge zvichiitiko muupenyu hwavo. So panapa nhasi ndirikusangana neumwe muchinda ari kunyorawo guwa rake on Twitter ari kuti Grapevine apparently Chido Sanyatwe yes confided in Milo Minmid Baloyi Chiwenga telling her that her husband General Anselm Sanyatwe anorara achivhumuka hanze anoda ananga achitaura kuti ndoda kurayiwa. I guess it's subconsciously following real life events of senior military men being wiped out. Ndo mashoko panapa tiri kusangana nawo panapa ari kunzi vanorara vachivhumuka. Tinoziziva vanhu vakawanda vari kutry nepese pese pavanogona kuti voita sei kuti vaningirike vatry kubvisa ZANU-PF, but vanhu vanenge vakubudisa nemakuhwa nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoitika munyika yeZimbabwe. So tinobva tangouya panapa toonesana nemi nekuti munoziva kuti isusu hatidi kuti vanhu mujambwo ingava anything chinenge chichiitika concerning nyaya dzeZimbabwe. Ndosaka tichibva tauya tokubatirai nyaya idzodzo tozivisana zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Kusazivawo kuti imi makada kuita zonyaya iyi muri yeZimbabwe muri kuonawo sei pari kunzi vari kurara vachivhumuka vachiti ndoda kurayiwa. Hanzi ndo mashoko avakaudza uyo mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika kuti ndo zviri kuitika kumurimo wangu. Ndo nyaya yacho imwe yandava zvekare ndakakubatirai panapa nhasi pachannel yenyu. Kusazivo kana uchangotanga ushanya panapa iri first time yako, kana usubscribe, comment, like, share uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.